sendika mastreets social media amunoitika zvakawanda masendrene social media aiwa mudisappoint saka chiterera muzukuru nsanda kuradzai zvandoda kuradzai nekukudzai zvandoda kukudzai kana ngwasati wasubscribe to this channel, this is the place to be, this is your home, so please subscribe to this channel and usakangane kuisa notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Anditi muzukuru wangu, right, thanks very much kunevanoramba supporta basa, right, mastreets social media matinogarawo mutiri ndo matatodanwa nemazita ndo kune mazita edu, right. Ndichitenderawo ndichitsvaga kuti zvii zviri kuitika, tichipatrola dhuma nechikomana, tingati chikomana hai hachisi chikomana, inangotenderwa kudaro nekuti muzukuru wangu dhuma na Dr. Fidzo, Dr. PhillipChiyangwa ndasangana naye Chiyangwa, dhuma kuri kuendepi Phillip? Phillip anga asingagone kutaura, changa chikogona kuita kunakirwa nengoma, anga achinakirwa nengoma achiratidza kuti madance move kwake anditi. So vamwe vanogona vasingamuzivi PhillipChiyangwa is a Zimbabwean politician anditi, right. Born on the 3rd of February 1959 anditi, kureva kuti ane makore mangani, he is 61 years old anditi. He's one of the biggest guys, businessmen in Zimbabwe anditi, right. He's a flamboyant businessman anditi, also a politician anditi, Dr. PhillipChiyangwa. Vazhinji tinowaziva, tinomuziva muzukuru wangu anditi. Inavo handite zvepolitics vazukuru, but vazukuru vangu kavanoita zvepolitics, ende kana vakaita zvavanenge vaita ndinobva ndauya nazvo panapa ndokuratidza zvimwe zvezvavanenge vachiita kana kukudza zvimwe zvezvavanenge vachiita. So PhillipChiyangwa ndasangana naye achinakirwa nechingoma chaJamaster, Halo Mwari akachitamba murume, akachitamba muchinda. Fidzo anga achinakirwa, so ndoka video kandoda kumboti mumboonawo madance moves ake kuti munomaonawo sei vazukuru vangu anditi. Madance PhillipChiyangwa atoita zvotopaka convoy, akatipo panapa motikari ngadzimbomupaka vakomana anga boys pakai, toda kumboita zvekunatsotamba, zvekunatsochibilika chaiko anditi. So ndo zvandoda kumbokuradzaiwo mumboonawo kuti mamoves ake how far. Tonyoreranawo macomments kuti munoonawo sei mamoves aDr. PhillipChiyangwa anditi. Ndo zvandati ndikuigirei, so cheka video kari kuteera naangosendi ndichiti much love. Zopere.